Shania ndepi yako? Ndiraiti muri sei? Ndiri bo. Kuri sei? Hey, maro amasmart. Ndo drip yacho ne. Already. Ah, good one. All right. So pane vanonzi post Mr. Green. Ve Green Gate. Ndo vati uye kuno kwandiri. Saka ndo vati ruda kuti umboona pata post nyaya passport. Amenoiona ere nyaya passport? Ndaiona. Sando pavataiwa ngauye musikana timbomudi ndizomuplesa nepassport yachona. Uri kunzwa sei? Uri kunzwa kufara. Wanga wakazorota zvepassport? Ndandisina. Ndandisina. Hauna kutoshamisika pandataura pandaposta? Ndatoshamisika kozi hazvombotora nguva yakareba ndatoona patorire. Kuti uwane respond handiti? Alright, handi tinowaona. Alright. Yeah. Mushe asema runnings. Tiripo zvedu tiri kumbopusha tingaita sei? Busy yachona. Pakaipa busy yacho ndiye kumanyisana nayo. Koma maitorevesa kuti dzimba idzi dzatopera. Dzatopera ngoro. Dzatopera pano siyaka 115 pazoitika beam filling. Aiwa dzimba dzatopera. Muri yeZimbabwe yakakutarisai? Yakantarisa. Aiwa project iri kufamba tisi garoziya kuti isinoti basa kuvanhu kabasa kuwaridzwa. Adidi. Yeah. Better. Chekutanga ndoda kuti thank you boss. Thank you so much nelove yenyu yamaratidza. Thank you so much. Aiwa, thank you Mr. Green. Mwari ndo vanenge vachiita kuti zviendeke. Adidi. The more yavanotiropafadzawo, the more yatoropafadzawo vamwe. Titendi. So tauya naye musikana, she can't wait. Ari kufara zvisingaiti. Ari kufara zvokutoti imi ndoziva kuti kwamuri mune muchingoti masimuwa tangoitira mwana wedu, but iye kwaari manjeka it's something chatochinja upenyu hwake. Because nyaya dzaari kutotiudza ka hande munodzinzwa mega kana muri free. Sorry zvenyu takumbokubvisai pabasa. Saka ndiudzei boss. Iyi rufu yatwa zvarini? Rufu yatanga nhasi. Musadaro. Yatanga nhasi. Iyi rufu yatanga nhasi? Yatanga nhasi. Akomana honai rufu yatanga nhasi. Saka imba yatopera zve? Imba yatopera. Imba yapera. Honai, one day kurufa imba. One day kurufa imba. Ndo pakati Green Gate. Kana nchikudzaya kuti Green Gate ka ikampani yezvokwadi panyaya dzekuvaka idzi. Ndo zvatinenge tingoreva izvi. Imagine kuti hapana kana 2 weeks dzimba idzi dziri 3 dzatanga kuvakwa. Ari sei marani? Uri kupisa zvoizvizvi. Ungoona ari kupisa ndani mwenyazoona fesi yemunhu wacho kuti munhu wacho ari sei. Yeah. So ava ndo vanonzi Bosti kana kuti Mr. Green. Wavaona nditi? Ndo vataura nyaya, ndo vane comment yavaisa paipai. Ndo vane inonzi Green Gate, ndo vari kuvaka panapa. Dzimba dziri 3 dzese ndo vari kudi? Ndo vari kuvaka panapa. So tatirega vauye panapa, rega vambopedza zvavari kuita 2 minutes handiti? Tikati inini kuti nditambire mari ndofunga tamboisa post vamwe vachiti angosendi vanodya, angosendi zvino. Tataiwa rega tiite kuti vanhu vasafunge kuti tadyira mwana mari yake handiti? Angouya azotora ega zvinhu zvobva zvafamba zvakanaka. Kune vari kukubatsira uri kuti kudini Aishani? Nokuti Mwari ngauramba uchiwedzera pauri kutapudza. Ndozokurodza futi kuti ngavasagumire pane imimi chete. Alright. I dream coming true guy.
wakambozvirota here zvikuitika? Zvinhu izvi ndingoti maybe zvinoperera kumukuhope. Alright. Waiti hazvigone kuraramika? Andaiti zvichibva kupi? Zvichibva kupi? Ndo waiva mubvunzo wako kuti zvichibva kupi? Kana zvinhu zviri kuitika zvambobvepi? Wow. Saka hausi kumuka pakatousi kozviswinya here kuti ndini here? Especially first day ndakapiwa mari namai honorable. Ndakatombofunda kuti mari yakadaro inopiwa munhu. Zvakandishamisa. Pasina chavari kuda? Pasina chavari kuda. Kungokupa wotopinda mumota mavo wotoenda? Just like that. Wow. Kuna Mwari anoita mabasa makuru adidi? Mwari anoisa nzira pasina nzira. Zvizhinji zvi hatigone kuzvitsanangura kana kuzvitaura. NdezvaMwari adidi? Saka ava vatauya kuzoona vanonzi Mr. Green indovati boss T handiti, ndo director vedu veGreen Gate Engineering and Construction. Ndo vanyora comment indambofunga kuti yanyorwa kuofisi pandazobatana navo vakati handina ndakatotarisa patime yachona. And ameno zvinoita Mwari, this man is very busy kuti vatarise Facebook ka ndatovhunduka neni kuti murume ndatongosangana naye ndaindoscrolla pane zvandanditsvaga imwe fenzi yandaindotsvaga ndopandangoona post yenu ikati arimboti chii kwangu senda serious ndopandaona hapa rutaurwa nyaya yepassport yemwana ada mwana arikidza titi tatore passport. Alright. Saka pazvese zvaitika zvese zvaitika pastori yemwana, I'm sure maybe matozombodzokera kumashure muchiona kuti zvii zvachiitika pastori yake. Mungadawo kuti kudii kune maZimbabweans aradza love? Tikuona kuti kune maZimbabweans akawanda ari kumuradza love. Vamwe vakamupa stoki zvekutengesa, mama Jere, honorable Jere vakamupawo mari yekuti atenge futi zvinhu zvakasiyana siyana including kumusupporta business. Mungadawo kuti kudii boss? Ini zvandatoona kunzewo kubasa ramuri kubata rakakosha zvikuru. Bonne tiri kuti chekutanga tinototenda imemi. Dai mamusipo tingadai tisina kusangana nasiseda. Kusangana nawo zvinoburikidza nemi mukufamba muchiita tsvakurudzo. I think isine busy yatinayo yatingambowani nguva yekufamba tichitsvaga kuti zvii zviri kunetsawo vamwe vana veZimbabwe. Okuchi tinototenda nekufamba kwamuri kuita muchiita tsvakurudzo. Chandakaona pamhuri yeZimbabwe, mhuri yeZimbabwe ine rudo. Ine rudo. Ine ndinongonamatira kuti munhu wese ngaaropafadzwe. Amen. Ndo munamato wangu chaiwo. Bonne ndakaona love yavari kuisa pamusikana uyu yakakura. Amen. Yakakura. Kana ina handitozvikwanise zviri kuitwa nevamwe vanhu kunzewo. But ndinongoshuvira dai Mwari andisundawo ndaita mwoyo wakanaka. Amen. Ndagona kubatsirawo vamwe vanotambura. Nekuti ndo kwazvinotangira ukongo. You never know tomorrow kuti ndichamwa ndiri papi. Zvimwe padanho vachafuma vakundichengeta sisa. Upenyu ivhiri hunochinja, saka ndinongoti kune vari kunze uko ndatoone chidzidzo, ndatoone lesson. Amen. Kuti tikadzidza kupa tinozoreceiva zvawanda. Amen. Anoona suddenly ipopa ndichitobva kutaura post yemwana nchiti ngauye tumpe passport. Tamba tatoita client yatipa basa paZBC. Tamba tatoita client yatipa basa paZBC. Mirai. Saka muri kureva kuti maposti atinotoitawo sepaSaint TV anogona kutowinzawo maresults kuupenyu hwemunhu kana kubusiness. Zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Totori neproject yatatowana through but inini hangu Mwari wasistirana wangu ndomuda zvisingaiti. Serious? Mwari wacho ari powerful. Ari powerful. Munoziva kuti pandatongonyora paenda handisina mari. Musadaro se. Ndandisitorina mari pandangonyora pa. Mangoita zvivindi ndangonyora pa ndandisitorina mari. Ndandisina mari muhomwe. But Mwari vane zvavanongoita so. Kuti zvinhu zvingononangana. Ndama ndatochedzwa necustomer ichimbva yatonodeposita nditanga ya project yangu kuseni mangwana. In fact vatatonzitangai. Saka kuroti pane zvatongoitika muzuva ranhasi nekuda kwezvo. Pane zvatongoitika. Alright, tiri kuona kuti imimi muri businessmen mune macompanies enyu amuinawo. Muri kutaura izvi
kurova here kuti ndo imwe yemasecrets ekuita mari kudyarawo mune nzvimbo dzinodawo kuti unge uri unobatsira? Fanike senini hangu maonero andatozviita from today ndatozoona kuti ukadyara I think Mwari vane zvavanokuitira. Amen. Ndotone lesson yandatodzidza. Amen. Yekuti the more yatinofanirwa kupa the more yatinogamuchira. Amen. Aiwa, tinotenda. I know Shania, handiti? I know kuti zvoni kune vanhu vakawanda vakubatsira, vamwe usina kumboona, vamwe vari out of the country. Iyi representative iri panapa, handiti? Nekuti vabatanawo nevamwe vakawanda vari kukubatsira. What would you like to say kuna Mr. Green nekutokuti mangwana chaicho anzonofanira kurovera zvepassport zvatoita nevamwe vese maZimbabweans vari kukakutumira zvavakakutumira and also nevamwewo vachazobatsirwa because we know very well kuti kune vamwe vachazobatsirwa paSNTV hatisi kugumira panapa because this is a mission, hatisi kuperera panapa. Ungada kuti kudii kuna Mr. Green nevamwe vese vakabatsira? Mr. Green vamwe vese vari kubatsira dai musiripo handifungi kuti ndingadai nhasi ndine mufaro wandinawo. Handiti? Ndozoti kune vachazobatsirwa ndokumbirawo muvabatsire muri weZimbabwe semabatsiro amuri kundiita, movadawo nemwoyo werudo waminawo. Mwoyo nyinga usagumire pandiri chete. Amen. Aiwa, tinotenda. Se mwanasikana auya uyu muri kumugadzirira izvezvo here kana kuti? Saka watova nepassport izvezvi. Aiwa, ngatimbotendai. Inomboita mari yepassport? Vamwe vanga vachitaura zve170. Vamwe vanga vachitaura zve170. Watova nepassport kutotaura kunoku gore richitanga, this is 1 April, kutotaura kunoku 1 April watova nepassport. Hai, ndinobva ndashayiwa kuti mwari wako uyu. Vakumanaka ituma passport ka se ina ndinawo ka passport. Ituma passport. Una passport here? Ino se ine. Sa watova netuma passports kana zvikada zvazvichona unongowedzera mbichani. Imari yawapiwa nase? 300. Seka handizoti tokutenda isese. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Thank you very much nerudo rwenyu. Thank you so much. So maZimbabweans, Shania aitirwa zvaaitirwa. Sendoda kuti vambondiradzawo project zvaamira sei. Inhangu ini handidi kugumira panapa. Izvo havana kundituma. Ndati zvigare zvazikanwa kunze. Pandoda kuti mutionawo basa hombe ravari kuita panapa. Se tapapi apa? Project yafamba. Project yafamba sezvamurongoona kuti izvezvi takutorufa. Alright. Tatotanga kurufa and progress is moving fast. It's moving fast. And muri kuona mukati plastering ari kutorowa. Kwatori kuplaster? Atoma plastering. Alright. Madam Manager, how are you? Atoma plastering aya side TV. Alright. Zvamaitaura zviya. Kura kuti panapa TV inotorera moto kuseri kweTV. Alright. Then panapa madecoder nechichi open view zvinotorera pasa. Alright. Then apa panopinda netambo yedish ichibva panze. Ichisopinda apa. Kura kuti hatina tambo dzine dzakarembera. Tambo yedish haichaborerwi. Zvatinoita zvazveku. Panapa haiborerwi. And pano hapana chinhu chatinoona between madhikoda edu neTV. Unongoona TV chete, unongoona dikoda riri pasi. Hauoni chinhu. Hauoni kana tambo dzakakrosa. Kana zvekunzi mwana azodhonza tambo aita seyarumwa nemakonzo dzedu dzine dziri mukati. Hakuna gonzo rinopinda. Aiwa, hakuna gonzo rinopinda. So munomu tine madesign mukatarisa kuno kuti tine side ndere aircon. Alright. Panapa. Ndepe aircon. Alright. Kuno kusetup yatakaita ndeyekuti marumu ese toda kuti mwana wese awane aircon. Alright. Hazvina basa wandibaba here kana kuti mwana tiri kuti marumu ese anenge aine aircon. Alright.
Sandu kutopromisa kuti kuna ruda dzimba dzekugara manje musadaro manje manje mune makutoda vanoda dzimba kundokumbira kuita agent. Aiwa tokupai basa. Ende manje kuti muchawana pasi pakutorowa epox. Muno matisi kuisa materials tiri kuda kushandisa epox. Yeah, we want to do zvinhu zviri different. Zvekuti munhu akauya anouya achinyatsoona kuti aiwa vanhu varoziva zvavari kuita. Saka munhu ari kuda imba kutanga inda kutoti kutanga kupera kwaApril gara watondiona ndoiziva kuti dzichapera zvadzona before ipapo, but vari kutoda dzimba agent ndatozvigadza aiwa then kune vainetsekana vari kuna naUK. Tine the other director wedu is in UK. So vari kuna naUK kuna naIreland. Don't worry, mapayments munongochaira ikoko. There's no day kuti hanzi mari iri kunetsa kutumira iri kuita sei. Saka nemamwe mapayments unongoita direct ukoko. Tina director wekuti ari ukoko anonzi Abigail Zvarewa. Is in Ireland. So there's no day kunetsekana kana mafunga kuita maproject. Saka boss chimbotiudzai zviruradza kuti imi makati 3 months but dzimba idzi dziri kumhanya kudarika zvamakati moda kuita imimi. Makutasira kuti dzingangopera rini? Ini maonera andi kutoita ndiri kuona ngezviri kumhanya zvandanjitotarisira chaizvo. Musadaro makati 3 months apa idhey ani rinoi? Inoira day 9. Satingati day 9 dzimba 3 dzakuiswa roof harisi kufamba? Harisi kunyatsofamba zvatiri kunyatsoda. Maida kuti dzifambe zvekudii boss? Ndatoda dziperekana ne2 days. Saka apa muri kutarisa kuti dzingangopera zvarini? Apa ndingotarisira kuti maybe mwedzi tinofanira kunge tapedza. Kuti chisingatonetsi pakuvaka ende chinhu chakachipa pakutovaka kungoisa mudhuri zvandakaita izvi nekuisa mudhuri especially udhure. But chinei chaane nyaya chatakutanga kupinda yanyaya yerufu. Apa ndo pane nyaya. Ndo pane nyaya. Nekuti after izvi muchazoti takuenda kumatiles mafinishing ende panoda network yakanaka especially kumafinishing. Kurava kuti kana pano pakambovakwa pakabhenda kurava kuti finishing inofanirwa kuburitsa zvakanaka. Sani finishing inoda top notch. Saka pamuna mafaniza? Aiwa patina mafaniza. Ende mukaona the way yatiri kuplasta nayo mukaona kuti mudhuri wedu uri very smooth ende mukaubata unenge uchitsvedzerera. Ane muri kuona hauna matombo anodonha kumadziro. Hauna matombo anodonha kumadziro ende unenge uri mudhuri wakanaka wakadaro ende unenge uri straight. Hatina madziro anozonzi pakabhenda pakadai, hatina. That's why tichiti izvezvizvi mafinishing anda kurohwa achibuda zvakanaka. So ndo patiri kutarisira kuti time yedu zhinji toda kuispenda kumafinishing nekuti ndo anoburitsa basa zvakanaka. Boss, sorry henyu ndichiita sendinoti ndikusiyei ndoziva kuti makamirirawo seruko imwe rufu yechitu yakuda kukwira imwe rufu yekuchitu pandori nemakapenda atotanga izvezvi saka ndiri kutarisira kuti dzimba idzodzi within maybe vanogona kuitawo 1 week vachiita marufu since ari ematiles marufu ayo. Kune maclients enyu ndeapi maservices amuno offer seGreen Gate engineering and construction? Isusu maservices atino offer tino inonzi fix and supply. Ndiye kungoti unoita mapayments ako then tokupa service. Imba yako unongona yapera opinda imba yako inonzi start to finish tinoita zvekare. Then tinoya tinoti supply and fix yekuti tinogona kutengesera material then takutengesera material tokuprovide labor futi pamusoro pazvo. Then tinogona kuprovide labor zvekuti tinotenga material yako isongo yatoprovide labor chete. Sani ndo zvatinoita. Kune vamwe vaitochema nhau dzemari kuti pamwe tinogona kusawana mari ka1 Green Gate pamune mitaura kuti mari imba indaopera ne35,000 ina handiiwane hamudi chikwereti. No, isusu hatidi chikwereti but noti mari yau inayo ikange iri 5,000 takungoeka kuti ipesendi ipi zvichireva kuti isu panongoperera mari yako ndo patinobva tasiyira basa rako. Then oya neimwe payment tosumudzira. Let's say kuti imba kusvika yapera. Let's say tinogona kuitsemura kana into 3 kuti torwa box woita payment yebox then tosumudza superstructure woita payment yesuperstructure then toenda kuroof
woita zveroof then wozoenda kumafinishing kurava kuti nechingoita 4 mastage. Alright. Nhamba dzenyu mukaconfirme vanhu vanenge vari kufarira pane vamwe vari kundibata vachiti angu toda dzaboss G dzaboss T dza Mr G. Nhamba dzangu i0773 273 621. But makazvifambisa sei kuti makareleasa nhamba kudaro se? Vamwe mabhosi emi havadi nenhamba dzavo but imimi dzenyu dzongowanikwa izi. Maybe zvinosiyana ina nzanda ane mari nzanda boss. Ndo zvinongosiyana chete. Musadaro. Kuto vamwe vanhu vanenge vane malevel avo. But inini muda kuramba muchiconnecta nemaclients. Even the way amunondoona amunongoona ndiri mumakomana ndichingomhanya but hazvirevi kuti handitogonawo kuenjoya soft life. Mune muchitodawo kutoenjoya. Hazvirevi kuti handikwanisi kutenga mota yandoda. Ndokwanisa kutoitenga. But iri mbori yei boneti nemainvestment angu andiri kuita ende muri kuona kuti zviri different nevamwe vanhu. Vamwe vanhu ndeve kutenga zvibhora zvemota ande muri kuona but inini ndoita mainvestment angu kumaproperties. So panapa motori ne3 yamasumudza kawa. Panapa ndotori ne3 ende handisi kutogumira panapa. Ndine imwe stand ndiri kuArlington inoda kutosumudzwa macluster. So tiri kufamba ndo development dzangu inini nenyaya yekuti background kwandakabva kunjanja pasi uko masangana nemusikana wegoko ande muriona umba ndangosanganawo nemusikana wekagoko anga asina zvaanga achiziyawo umba tangosangana tikati isu tasangana pachigayo toita sei. Nani muriona tasangana pachigayo inini ndakapinda muHarare ndatopedza chikoro kani. Ndasingatoziva kuti kune chii chinonzi Harare. Ndasingatozive kuti Harare ndakatotsva mafuse. Musadaro. Kunjanja kusiriko kwana makingwazi futi. Totodarika pana makingwazi. Motoziyana kumusha. Toziyana kumusha ndechangu zvekudaro ndihomi wangu. Zvekutoti pataiona miti ichitendera ni first time yangu yamuHarare ndaitoona miti ichimhanya ichitiza bhazi. Zvekutoti ndaishaya kuti vakomana vanhu vanokwira mabhazi vanoakwira sei mabhazi achidai so. Ane muriona. Saka ndiri munhu akangopinda muHarare ndine skill rangu randakangoziva kuti ini kwandakabva ndindokuziva ende nhamo yandakaona ndindoiziva ende chii chandofanirwa kuita kana ndapinda muHarare ende nezvatakangodzwa nevakuru nemudhara wangu achinditi musha wakakosha ende handaombobvira ndada kuita mafanisi. Ndasvika muchiona kuti klasi yemukadzi wandakatsvaga ndakangotsvaga mukadzi anoenderana neklasi rangu. Handaobvira ndamboda zvekuswera ndichitsvaga vakadzi vekuti unozotanga kunetsekana opinda bhizi opunyi ndakatsvaga mukadzi anoninzwisisa ende tiri tese hatisiwe muHarare. Iye akatobvawo kwake ende madhamu chitosangana vanga vari house girl. Musadaro. Boss Mr Green. Zama kuti vhurira idzika. Imi muchakudanai kupodcast je. Munoona sometimes ndikakupa information yangu inogona kutochinja life yomwe munhu. Inogona kutochinja life yomwe munhu. Ini ndakasvika nchitoita zvekugera ndotori baba man by professional. Musadaro. Ndo basa randakasvika nchita muHarare. Musadaro. Ende ndikatokudza bed of it inini chigero chekutanga ndakachitenga ndanotsvaga huni kumaprazi. Kunonzi kwachiri mamunga kuna vanoziva zvekuyelo. Kune kunonzi kwachiri mamunga ndokwatakandotsvaga huni uko kuti nditenge chigero chekutanga. Musadaro. Kwautongotanga kusota nchigera musoro ndokuzosangana namadhamu. Vachiendo ndokakari karodhi kauke kuenda inotenga muriwo kumazarovira. Ane murona ndopatakasangana ipapo kwakutolinga. Takutotaurawo dzekumusha sevanhu munongoziva vanhu vanenge vakabva kumusha ka. Mune kakuklika kamune minako so. Une mine kakuklika kamina kakunzwana nakamwe kaminako so ndokamune minako. Saka ndakamba tangoklika ndati munhu ane mbo munhu tatochinja payomba tatsvaga imba bonde ndangoti ndichiroora omba ndanogara kuHeathcliff. Ndopa ndakatotanga ita zvekuvaka. Matopinda muconstruction. Ndatopinda muconstruction. Ono zvakutoda panapa zvakuda ndiite zvakutoda mari bonde ndatoroora mukadzi ndikaona kuti zvandatora mukadzi patoshata. Ende ndatora mukadzi ndanda munhu akanichengeta. Musadaro. Ndatorina namukoma kuHarare. But handina mukoma akandichengeta ena anoti nhasi ndakakusumudzira. But ndakanzwisisa kuti ndofanirwa kungoita life yangu ndega. There's no need kutera life yamukoma. Madhamu ndaitoti ndichienda kubasa ivo vachinonhongo pizi kuminde yevanhu nechibage kunana Heathcliff. Kuna vanoziva kuHeathcliff. Musadaro. Taitopinda muSedic. Madhamu wenyu wewe? Taitopinda muSedic. Kuna vanotoziva Heathcliff izvezvi. muSedic ndo maipinda vachinonhonga chibage. Vanhu vapedza kuwa. Serious? Madhamu wenyu aitoita dai vanga varipo vaitopupura.
vaipupura dai vanga vari tichitonhonga mupolisi muya mupolisi boarding yepolisi ya taitonotenga zvigutswa zvehuni pakagoborwa miti yaye pachivakwa boarding taitonogobora miti imomuya ndo huni dzataishandisa. Handinazva ndoudzwa nyaya yekwandakabva nako. Sani mostly tiri kuti vanhu vazhinji pavanorasikira ndepekumhanya life yavasati vasvika. Isiri yavo yavaonawo vanhu yavaona kuti vangoona kuti ndonzi green ndiri kudai ndiri kublinga ndiri kudii life dzepressure dziya indoti dai vanhu vasiyana nadzo vagona kumirira nguva nguva ikangokwana zvinongozviita. Inini izvezvi pamune mutonditi ndiri kuvaka dzimba 3 muri kuti zvinhu zvakaoma but kwandiri hazvina kutombooma ndotongoti zvakafanana horai nekuenda notenga chingwa matm mune muchito bhozi onaika amunyepe bhozi makataura kuti izvezvi moda kuti dzimba dzipere truti pa9th day shuwa muri kungoidzivaka seunge but isusu amwe bhosika tiri kutotadza kutosimudza kana chiturumi. Alright, angosiendi inini muchindiona mukakudzai tina hanzi andamboziva kukwira bhoti munoti ndonyepa kukwira bhoti chairo kukwira mvura chaimopinda mvura ngatimira izvo mungoenda pamusoro pemvura chaipo chaipo. Musadaro inini chikafu chandakatanga kutodya muno muHarare chinodhura ndofunga hapana 3 months Musadaro pakapoto pandakaenda musadaro ndototanga kutotota udya chikafu chinodhura pakapoto ndo pandakatanga kutoenda kurova kuti makamaintaina kubva ndatoenda ipapo pandakanzi mvura $2 andautoinwa andautoinwa mvuraine madhamu ini mvura iyi kana tingamborinei mvura iyi. Sani tiri kuti ukanzwisa life yako kwawakabva nako zvinokubatsira kuti ukure. Kune vanhu vakawanda mbinga dzatinoona dzinotoita noise but vanhu vazhinji havana zvunhu zvehasi zvavo. Mastanzi vanhu vanoraramira kuti vanhu vanoti kudii vakazoona ndadai so but real life chaicha tikada kutsvaga yevanhu chaicha yavari kurarama mahwani. Saka advise yamunotipa kunangosendi inini zvandiri kutoita ichi lifestyle changu icho chiritoright chekuti handisi kunyepedzera. Zvandakagara ndataura kuti angosendi ingorarama my life inoenderana nelevel renyu. Musamhanye zvekuti maona green house udai yavakadzimba 3 makuda kuzvipa pressure. Ino handautangira kuvaka panapa kaini plus zvekuvaka izvo handisi kutangira panapa ndakabva nazvo kure saka ndakaita mastages. Saka ukanzwa munhu ndichimuti ndiri kuvaka dzimba 3 munhu anofunidza ndeni nemari but ndine zvinhu zvandei ndakatoseta zvekuziva kuti the more yandongotanga project zvinhu zvangu zvinofanira kutoti zviite uyezve nekutenda ndechinongoziva kuti zvinhu zvangu zvinotofamba. Bhosika zvanhasika information yamatipa sofaka comment section iri kutsva kutaura kuno iri kutsva neinformation yamarelease regai ndizokubatai futi mangwana tocontinue regai timboramba tichitaura zvelife history yenyu imi muchinatsotiudza kuti mombe but mombe hamuna kufudza akafudza mombe aiwa ngatimire bhosipa I think ndichakuradzai mafoto angu akudhara ndambokutumirai 1 foto rangu rakudhara vanhu vondireta zvekutoti dai madhamu vakandiona kudhara kwangu ndipfungodai vakadyira baba ndane musoro muhombe ende hameno zvinoita mari so musoro wangu hameno shepi wangu ainawo zvaizvezvizvi hameno shepi wangu ainawo unoziva so ndakazongoti oti mazenzi twakutamba kudai musoro inochinja iyo vanhu vangu inochinja tarisai vanhu vese vane mari baba mari ikangotanga kupamba munhu shepi inotochinja yemusoro waona shepi yemusoro yedu ngatiite mari misoro inoita midiki gumbo rine rakatobhenda but ukatanga kupfeka bhutsu rakutanga kuswatanuka uri kuona richiswatanuka anoona tsoka dzedu dzekumusha dze dzakadai so dzakabhenda bhonzeti bhutsu ndaisadziziya ndakapfeka bhutsu inonzi Northstar yandakatotanga inini kaive kasandak ende sandak iyo yanga histori yezera rangu ndakangoipiwa pakafa sekuru vangu vainzi sekuru vekaganya ini ndini muzukuru ndakagova zvinhu saka ndakangonotora bhutsu iyo mandaisa mapepa kumberi ndoyandairova kuzoziva bhutsu kune bhutsu yakaipa yanga iri Northstar pakapinda Northstar ipo pama ndoyandaiti best bhutsu yangu ndaibata maoko ndopfeka ndakusvika kuchikoro
ndoibvisa ndorwa netsoka ndichisevha ende bhutsi iyo I remember ndakatoita dzinenge 3 years nayo isevha iri 1 nebhurugwe rangu raitenderera risina side anga ari ma1 elastic aya chindandigora makachipeka here bozika. So guys, onaiwo zviri kuitwa, murume ari kutaura izvi ndiye ari kuita zvese basa riri panapa. Ndogara chiri ndoda kuzotenga mota seiyo iri apo, vanoti ako sei iredhe remotikari iyoyo ndozvanoita iyo yandangobudisa pamberi mbichana. But zvemota inongofunga ati ni mota ndongona sengoti inongoti transport yakafanana nekombi. Alright. Zvekuzoti zvemota isi hatisi vanhu vanonyanya kuinvesta zvekumota zvekudaro. Handi paya ndakatokudzai kuti inini pandakatenga mastands anaya ndandina about ma200 ndichida kutotengera madam present. Vanenyaya yekuti vana madhamu edu ndiye kuchakasara akaramba akati inini present ye boneti yanga itori kuma 170 mota yareda takatoenda ku exquisite ndotoona mapicture ayo ndikatoenda tikatomboradza madhamu tikatowirana ndikati aiwa bo madhamu wangu muka vakachinja zvikanzi ndafunga ndichadi zvemota. Saka muri kuti motikari ndo yachinja kuita dzimba 3? Mota ndo yakachinja kuita dzimba 3 but tiri kuti mota ka dzimba 3 handinyatsonzi boss green kana ndine dzimba 3 padana madhamu vangu achifamba nechibhora kana chekuma 200 vanhu vaimba vanyatsoti boss wainyatsobuda dzimba dzinosara panapa chibhora dai vanacho kwavari chibhora vatori nacho chingonzi mukadzi waboss green ma1 mukadzi uyo pane nyaya yoti angangodecida tikaona kuti madhamu akationera kuti kwatakabva indaenda tombodaita dzungu ati madhamu unoziva zvedu varume kazvekungoti unenge uchida kunyatsobhilivhisawo masikuti ati madhamu akati kana nhasi mazondikuwadza nhasi mandipedzera level harisati rasvika renyero umba tangoti rekedza tichinji but tasemona tatorova ende izvezvizvi tasemone 3 dzimba idzi tikaisa maloja tiri kuwana mari pamwedzi dai tine chibhora chemota che170 dai chiri kuda service chiri kuda insurance but munomu ndikaseta bhobho ndongochedzera ma1000 rand yangu dzimba 3 ndine 3000 ende handitaure panapa kuwarren park ndagara ndine dzimba kuri kuti pamwedzi ini kana ndakubata 5000 times 12 months ndiye ndine mari handiziye zvangu metsi ndiye ndine mari sanoona metsi dzemunhu akakurira umusha hatidi metsi dzinonyanya kuda kuwekwa maningi dzimwe dzinoda kunyanya kuunza mazimajini akakura isitangojara kuita bhizinesi iri straight rekungoti mwedzi wapera ndipe mari yangu zvekuzoti kuhodha nekutengesa zviya kuzongozviita kwekungoti takangotiwa nebackup. Alright, mungoda mari inomuyepa. Boss, rega ndikutize. Thank you so much. Maita basa. So guys, this is Green Gate. Ndofunga iyi yakanyorwa apa. Green Gate Engineering and Construction. Ndo company yedu. Aiwa, amusati maofficiate boss manga musati mada but tangai inzwai pakakura ngavafollowe muvabudze kuti moda kuita sei pakura ozvezvova mafollowers manganasara tine zvihombe vasara mashoma tine zvihombe zvadoda kuitira isitakati iso hatisi vanhu vebling bling zvekunzi vamwe vaita hanzi vatengere zvibhora vaita sei no chibhora handiko zvangu stereki chekungofuma wakandonyera pabridge boss right saka vakafollowa muri kuita sei boss vakatifollowa toda kubvisai muuroja icho uruchiona revanhu vangu muchandihwira gore rinoe nechikoti padi ndoaitokumbirawo pendi yegirini pamba ipapo ndo peinti yandichatokumbirawo ipapo bhozi ati mubve pauroja saka guys followai page regreen gate iri rataisa apa pacomment section. Boss G vane zvaroda kutita vati angosenda muchafanira kuramba muchingoti munoroja ngazvibude. Mataura kuti moda kudiko imwe nyaya officiate brand ambassador wavo vanhu vari kuti hangu hamusati mabrand ambassador angosendi vabrand ambassador hapana zvichachinja hapana ko ndakaona pandakaposta ndauya kuzoonekwa naMark Ngwazi ndihome wangu atoya ndimboona zvauri kuita chichi pandakaposta zvikanzi angosendi vari kupi ndione pacomment section ndaposta Mark Ngwazi vanhu vari kubvunza zvaangosendi makavapikona
aiwa mozi vati vanhu vavari loyal zvisingaite zvoti wese akabuya through Saint TV ka vari tori loyal kugreen gate zvekutodaro vanhu vane love yavainayo saka mati moda kundionawo ndakuona murungu aiwa onai ka murungu aiwa ibhapo mani ibhapa murungu aiwa iwe ibhapo mani iwe mira itambire ndega sorry murungu maita basa guys kaone zvandaiti gbaone murungu maita basa izvi ndoshava kuti ndotenda ndichitichi murungu maonawo macomments angachinzi ako Saint vanotodya mari dzemadonations vaudziwe kuti makandi-investigata ubvarini kuti muzovashuwa isi kuti tozotora murume ina handisi munhu wesocial media zvekudaro but ende ndotoona vanhu vandakatomboshanda navo ndine vanhu vandotoziyana navo vakawanda zvemulaini chaizvo but chakaita handidecide kutora imimi pane zvatakastata takangoona kuti munhu uyu anenge weklasi yedu tinenge takambodakusangana hasi hatina aiwa hatina fake lives handi patakatanga kutsvaga takangotsvaga munhu ari genuine asingarove masikando ekunzi azoita sikando yakadai adya mari dzevanhu kwaitwa gofandi mari ikanyura takangoona kuti munhu asina history yakadaro saka nezvatakaona isi tasingatsvagi kukura kwezita taitotsvaga kukura kwezita tine vamwe vanhuaitovatora but isusu takatsvaga munhu watinoona kuti munhu ane energy and ari honest ende tinokura tese guys onai zvandaitigwa ndichibva panapa ndini saka ndakukumbira ini chandakukumbira kana muchida kuti kunatsondisapota kuti zvifambe zvakanaka handoda kubviswa muuroja let's go and follow green gate engineering and construction kuitira kuti basa ridi riende mberi tirambe uchiblessiwa saizvozve ana Shania varamba vachiblessiwa you never know kuti next project yavo vanogona kudi boss team manje Mr Green ava muri kuona zvavakanakira ndezvokuti vakataura chinhu vanozadzisa aizvozvo ndakazviona before camera chaichai vakangoti chakati vanobva vatozadzisa also vane company kwatakatenga Shania you remember kwatakatenga stove paipai ndo my green iwo ndo mushopu Mr Green muno Mr Green hasora madhamu vachidai saka ndakati tapiwa namai honorable Jere mari yekunotengera Shania stove ndakataiwaka isusu kwatoziva kwatinopiwa warranty yegore rese ndekupi kuMr Green saka tamba tamhanya tikanotenga stove ikoko andone stove yakabva ndo Mr Green wachani customer hombe icustomer saka zvinotinakidza yakanaka iri kushanda zvakanaka serious haina kana zviri kunetsa mureme misapoti manyukunyuku mukadai so tonzwa manyukunyuku nezvekutamba mukaona mchititi maproduct ari kushanda mataziva tiri kugona basa inzwaika pane mukabata futi Mr Green panhamba dzavo muchida maproducts akaita semasola munotengeserwa maprice ayaya ava vanenge vachingomaita ma60 zvichitodzika kana mbichana ungoti kwirei guys mawater pump tinawo zvakare kuMr Green electronics zvakaita semagas tank mastove iwawo ari kurehwa gas stoves tine zvese matv maredhiyo chii chatisina tinazvo zvese ukada kuita zvemabattery masolar installations zvese zvinoitwa pamasolar installations tinazvo almost neprice yedu price yedu inenge iri ndiro but zvinohodhiwa kupi because price yayaka maprice yedu mosi maprice kumboita semurungu tora hodhesera vanhu isu hatiri kudhurisira vanhu isusu kuya tiri kumhanya nemavolumes tinomhanya nemavolumes ndokunyanya saka tinoda kuti zvinhu zviende saka the more yatinotengesa mavolume akati kwirei the more yatinowanawo profit yakakwira aiyo maoko awa kuna Mr Green munongovabata panhamba ndidzodzi mobva mavabata zvakada kuvakirwa dzimba mundofunga example vatoseta kare vanoda kuvaka machechi tiri kuziva muri kuenda kueaster vada kuvaka machechi vada kuita mawarehouse vada kuita zvese zvine chekuita neconstruction kana ukada tovaka bridge rekumusha kwenyu Mr Green vanouya negreen gate engineering and construction zita rangu ndichinzi angu Saint ndakamira neyangu mbinga dzenyu mbinga ndidzodzo yangu nditenderowo narepo aditi matende vane moyo wakanaka ndataura pane vamwe vandibata zvikanzi angu Saint mweziva kuti
my honorable Jerry havagone kuita chinhu honorable Jerry vasingazivi. Murume uya ndiye ari kutotendera kuti mudzimai wake aite zvaari kuita. Nokuti vo honorable Jerry mukada kutarisa vanopa futi zvakanyanya. Mudzimai ari kubuda akadai achisapota vanhu murume ake. So toda kungoti aiwa tikaita leadership yakadaroka unoona kuti upenyu hwevanhu hunochinja. Maoko avo. Aiwa, much love and God bless you all. Okay, bye bye.